Sulumani Chimbetu has denied the rumors circulating on social media that he proposed love to the late former President Mugabe's wife. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZiFM TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yaSulumani Chimbetu yaitenderera ma-streets e-social media. Nemusi wa 4 August 2025, there is a rumor yaitenderera on social media raiti Sulumani Chimbetu akasungwa after asked my Grace Mugabe to take her out asangana navo kumazowe. Zvaiva zvakanyorwa kuti it is alleged Sulumani tried to ask out Dr. Amai after he dumped into her mazowe. Dr. Amai contacted the police for harassment. Sulu was released later on. The docket was under borrowed when Dr. Amai dropped the charges. So in ndiyo rumor yaitenderera on social media vanhu vachiti Sulu ane zvivindi. Then later that day, ZRP dismissed nyaya idzi through Daily News yakanyora iyo kuti we never received such a report. We are warning people who are abusing social media. National Police spokesperson Ponyat told the Daily News on Tuesday afternoon. And also Sulumani Chimbetu akazobuda pachena achitaura kuti nyaya iyi yaiva nyaya yekunyepa apo aitaura na misread on ZiFM Stereo last week nemusi wa 6 August 2025. Ladies and gentlemen, I want you to listen Sulumani Chimbetu achitaura, then mapedza kuteerera this voice note raaitaura iye na misread. Let's meet in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Andidi kunzwira nyaya nekure nechida kuenda right to the source, and I always like to give people a right of response. Vamwe vanogona kungotanga kutaura nyaya vasina kuziva zvakatangira kupena kuti chokwadi here vongomhanya nayo. Saka inini maRussians vanogara vataura kuti anoda kunzwa from him direct. So we managed to get Sulu on the line. Sulu, how you doing, buddy? I'm doing fine. How's kunete nzeve hadzisi kurwadza or anything like that? Even they too busy to create music. So you get, I'm sure someone sent a message vachiti ndo zviri kuitika without saying any names. Inini question yangu ndogara ndangobvunza direct, chokwadi here kana kuti vanhu vari kungotaurawo kwasina kuswera? Ataura izvozvo ndiani ndatombobvunza yeye kuti ane nyaya yake because nyaya yake hazitomboiziva. Hausoziva nyaya yacho kuti chichi kuitika? Ndakatanga tombobvunza kuti munhu ane nyaya yake because varikungotaura just like what you're doing with me. Pai munhu anotodza kuti chichi chiri kuitika. All right. So would you like me to break it down? What's trending online? Maybe tombotaura before tenda pa. What is Sulu? All right, fine. There was a story that was doing the round saying apparently economy. Apparently you made advances at somebody, and it was then reported as harassment somewhere, and you had been called in to see the police, and then when you arrived, minimum charges drop. Is that true or is it false? It's false. Very false. Thank you so much, Sulu, for clarifying that. Yeah, I think Victoria false. It's false. Aguna, Sulu, thank you so much for your time, boss. Tapo. Ka bag kanenge kane sangu langu. Sulu, we need to sample this album. Thank you so much. You know what? You need to actually come to studio. Ndoba ni nyaya ungiba. Abondowe. Yeah, I think tupedza masports koko zvimwe zvese zvidzangu nyaya ndizvo. Ai ndorondo. Ndizvo. Sulu, thank you so much for your time, my brother. So much thank you, Miss Right. Yeah. I mean, if the man says it on national radio, but no, it's false. Yeah. What more do you want? I don't know why people want to just go with them. Guys, just go. Just go. Tudze.
but it can be a matter of public what's yeah, exactly. But I don't know, guys. There's no going forward. Until we stand with you, Sulu Takamirira reply.